muri yeZimbabwe aiwa pati inonzi CCC yachizosplita manje nokuti tichingoona kuti kubva vanosonochamisa zvavakaresigna vachiisa bato reCCC vachitiza vachiti aiwa CCC isisiri pati inoda kuti betrayal yacho yanyanyisa nekuzobuditswa kwakaitwa vajob scaler aiwa tazoona kuti to date kuzosvika muzuva ranhasi aiwa kuri kunzi kunogona kuva nemaCCC matatu munyika yeZimbabwe kuva nemaopposition matatu anobuda muCCC muri yeZimbabwe. Sadapinda munyaya iyi nokuziva chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tinambotsvana maupdates andokupa pano paZim News Live. Notoona kuti munhu munda muchinzi, so the CCC is likely to split into 3 parts and we shall be confused which one is. Saka the first one iri kunzi, the first CCC is the one that we may call the legitimate one that is on the side of its founder Nelson Chamisa. They shall be running the party affairs until they give you a formal way forward. Sando iri kunzi CCC yekutanga ine ichitungamirwa naNelson Chamisa. Yepiri iri kunzi, the second CCC is one that is led by traditional big wigs, those that have chosen to remain hidden as the powers that be, pulling strings behind everything. Sando iri kunzi aiwa vaive vanenge varimo muCCC mukati but vachipula behind, vakaita sezvatikuona sana mukwananzi ava kuti vanenge varimo mukati but vachingodhonza tambo kumasure. And then yechitatu iri kunzi, the third CCC is the one being run directly by imposter Chabangu, getting his instructions from the Shek building. However, his role was to usher in the second CCC, but there are now fears that he wants to remain relevant and powerful as he was before. Saka muri yeZimbabwe ndo nhau dziri zita kuti aiwa CCC yachizosplita manje, CCC yachizoenda kumvura yacho kamakumbo. Vanhu vane confusion kuti saka toenda kupi cheko chaiko. Aiwa kungoya kwaita job scaler, aiwa vanhu vakutovhunduka kuti saka chii chakuda kuitika. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Ndipi CCC yamunoti ndo the legitimate one, ndo CCC yatichatevedzera? Pinda mucomment section mene kuti vanhu vazara confusion. Musanga vana subscribe, kulike, and on the bell icon. Tombochona maupdates anokupa pano paZim News Live.